Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya mzee. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Right, anditi uri kuona masikiri acho manje madoko anika. Apa pakutongoda tactic waibata, takanowina takaenda waiketa. Sauro, towina era pamukomongo. Watanga manje madokwane, asi uri kukwata ere? Handisi kukwata ini. Madokwane muri kukwata imi. Maya Sauro, handikwata inini. Ya, good. Saka patira kuruwa mafea zhiti takaenda kawaiziya. Vachasara vachichema kaisitarwa pasi kare kare waiketa. Saka wati mugaraji makapaka majagu akaita seko madokwane. Sauro, butsi ndo majagu ere. Hamsi makunyanya ere mukomongo. Pandatarisa ininika, ndona masinika akanaka so ininge Jordan. Nasi pane mbinga dzakati then zona muti, wanipeya futi. Imi madokwane muri kuedza kundiudza kuti pane Timberland apa. Apa tirifaya kurovaka attack faster maiketa. Otherwise togona kuzviluza ka Kingman. Ndazona futi papa ine 2 pairs dzema Air Force. Iwe mfana futsek maniwe. Usada kupusa zina basa iwe unotara zve Air Force auziye ere kuti Air Force yemuZimbabwe muno midhotonya zvekudaro. Indavakani usada kupusa iwe madokwane. Taura tinzwa hakuna dzimwe shwada dzine musoro ere dzawaona ikoko. Tsuba ndifunga kuti pane dzimwe dzandaona ni Kingman. Bandaona bvoda reswa mutsubu dzeka madzibaba kakachitenga kachadona kega nekuondako. Kapi kacho madokwane. Kai mani Kingman kameti kablaza kanyanga ndokona kachifamba nemukadzi wacho ndokona kutosvika papo ndokapa maglata ndakanotura chimoko. Makaziva ka? Iwe mfana iwewe ifoni svini ere iyoyo inoshandiswa nekamurasta kai. Angaite foni svini ipi iyoyo yakangaiteko kamfana kasitiki mabondo ekako. Iwe Sauro, tsagwe mani ana system foreign yakarowa mabude wazi yaya. Ndo inomburikira kamabvoda. Iprofotini Kingman yaisa mtubu. Iwe madokwane usataura zvinhu zvakadaro mani mfana iwe seko chinonokera zviniwe. Ngatingonyundureka iPhone iyoyo takanobvisika paposition waiziya. Easy Kingman, easy. Ngatimbona movement yematsaga ya waiziya. Ipapo Jesu akaenda kuna baba vake akati, baba manga madi kumbomira kakuparadza nyika, nekuti kune vana vasati vaziva kureva kwenyu. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Ipapo Mwari vakabvunza mwanakomana wavo vakati, ko vana vasati vaziva kureva kwangu ndevapa nhai mwanangu Jesu. Uye Jesu akavapindura akati, muimbiri Ingilbert Katsukunya, ndipewo kavhesire zvakapindurwa naJesu. Afrika, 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 ya Yemen. Aiwa kandinotenda nekuimba kwakanaka kamuimbiri Ingilbert kwakatsukunya ka. Aiwa kuimba kunodakadza chaizvo kunodzikisa ngirozi. Panguva iyoyoka Mwari wakabvunza Jesu wakati, aiwa ka Jesu mwanangu, kuAfrica kune nyika dzakawanda ka. Unoreva nyika ipi chaiyo nekuti ka kune Somalia, kune Zambia, kune Tanzania, kune Nigeria. Asi iye Jesu kaipapo akapindura baba vake akati, Zimbabwe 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 ya Yemen. Inzwanzwe kamfana wangu madokwane apa hatisikana watomboda mistake waiziya tirakubuda neclean sheet waiketa kana wazogara mfana wangu. Saka times vanenge vachiti mweya mutsvene mwari chichi. Isusu hataki takanotora matai ese kari pavarume apa. Tobva tatora ka iPhone yongo ichitaura yeye waiziya. Takaenda hatina zuva rese wangu. Ya Sauro, apa itingi zvabho manje. Ataki. Dzabhlasude dzinonhuhwa mukoma wangu varipo pamasoyo apa. Dzava nditore mudhara munotora mega. Iwe mfana boy here wewe, hausi wakufarisa here apa. Bhutsi yacho yasudeyo tiri kutoida panapa zvinhu zvacho waiketa. Saka munodzitsara mega sini yamusafoketa mega. Ngabe bhutsi yasude nine manhwira inoita iwayo. Handipenge kaini. Iwe mazuva ano akuzora maonyeni ka.
shwada iya haichanhuwa waiketa. Maya mukoma, I'm not willing to take the risk hangu. Hati mukona akambwa kakapopika ikai, kakafunidza shwada yavo sudewo vakarara mudheni kakabva katongokrara same time, vakatoka pamachaina kanokabika. Zviko. Iwe mbondimirira mhani iwe unoti zvekuya kuzveti nemunhu ane dzungu unoti ndinombozvidere. Ye? Focus kamufana wami otherwise unogona kuti achirunda kutambidza mubhata panapa waiketa. Panguva iyi kai ndipo pakazodzika kamudzimu unoera kauchipinda muno muZimbabwe ka. Uye kawo kazosvikira kamuna 1938 pagandanzara kapa nemuchinda aisona bhutsu ainzi Shoniwa Susupenzi. Uye mweya mutsvene kawo aishandisa kawainzi Johani. Rufaro kwamuri vanotenda. Ndineka mutambo kandinako kekushevedza vemasvikiro. Ndineka mutambo kandinako kekushevedza vemasvikiro. Aiwa, ndinotenda muimbiri Ingrid kwakatsukunyaka nekuimba kwenyu kwakanaka ka kunodakara kunodzikisa kangirozi. Saka zvakaita Johani ndezvekudai soka mapostori.